13. Matthew 13 from verse 24. Matthew 13 from verse 24, and I'll read. It's a parable. Jesus told them another parable. The kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. But while everyone was sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat, and he went away. When the wheat sprouted and formed heads, then the weeds also appeared. The owner's servants came to him and said, "Say, didn't you sow good seed in your field? Where then did the weeds come from?" "An enemy did this," he replied. The servants asked him, "Do you want us to go and pull them up?" "No," he answered, "because while you are pulling the weeds, you may root up the wheat with them. Let both grow together until harvest. At that time, I will tell harvesters, 'First collect the weeds, tie them into bundles to be burned, and gather the wheat and bring it into my barn.'" May the Lord bless the reading of His word. Father, we thank you. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Nyaya yandinayo mangwanani ano ine chekuita nemachallenges kana kuti maweeds. Maweeds is just a shadow picture of challenges, matambudziko zvinorwa newe muupenyu. Munhu wese, hakuna unoda matambudziko, hakuna unoda machallenges muupenyu. Munhu wese unoda kukunda, munhu wese anoda kuva an overcomer. Prophet Shabalala, a blessed morning to you, sir. Thank you so much for tuning in. I'm so happy to see you. Pakadiko Pawange, may the good Lord increase you. May the blessing of the Lord be upon your family and your ministry. In the mighty name of Jesus, amen and amen. So this morning, I would like to talk about challenges. I would like to talk about weeds. Muridzi wemunda zvanzi wakaenda akandodyara wheat mumunda make. But nguva yekuti wheat yanga yakuita form the heads, yakuita sprout, then the weeds also appeared. So varanda vakaenda kune muridzi wemunda vakati, "Ishe, ingawani vakadyara mbeu yakanaka, sei tiri kuona maweeds? Madii matitendera taenda kundodzura maweeds ariko?" Pfungwa yavo iri pfungwa yakanaka, motive yavo iri yekuita yekubvisa maweeds mumunda, asi havana kugamuchirwa in a positive way. Muridzi wemunda haana kuti, "Aiwa, endai henyu, mune pfungwa yakanaka." Aiwa, akatiregedzai, because in the process munopedzisira maita weed out also the wheat. Let both grow together until harvest. Zvoreva kuti there is a period yazvinogona kutenderwa kunge zviri pakati pewheat. Maweeds angatenderwa kunge ari pakati pewheat kusvika nguva yeharvest yakwana. Ndofunga tese tinonzwisisa kuti harvest kukohwa, ende chinokohwewa mumunda zvirimwa zvakarimwa, kwete maweeds akangomukawo. So harvest is determined by the wheat. Harvest ine chekuita newheat kana yaibva. Wheat or good seed represents a believer, kureva kuti kana uri a believer, pane machallenges anogona kuuya against you. Mwari haanoziva uye Mwari vachitotendera. Apa muridzi wemunda ati, "The enemy did this." Whether you like it or not, whether unozviziva, hauzvizive, there are enemies against your life, against your family, against whatever you touch. Kune mweya isingafari pane chese chaunobata nekuita. Whether you are aware or not, whether you like it or not, but enemies are there. Muridzi wemunda akatotaura izwi rekuti izvi zvaitwa nemuvengi. Zvoreva kuti unonzwisisa nekuziva kuti kune muvengi ariko ane zvaanoedza kuita to disturb wheat, mbeu yakanaka yadyarwa. But sei ataura izwi rekuti let both grow together? Kureva kuti maari mune trust, mune belief, mune understanding. Yekuti despite kuti muvengi aisa maweeds mumunda, chinhu chinonzi growth chichawanika bedzi. Let both grow together. Zvoreva kuti wheat, maweeds haatadzise good seed kukura. Muridzi wemunda ari kutaura a prophetic word rekuti let both grow together, kureva kuti ari kutenda kuti wheat yake inongokura despite kuti kune maweeds. Ndauya kuzotaura pamusoro pekuva nepositive mind maringe your understanding in the things of the kingdom. You are wonderfully and fearfully made. You are designed by God as an overcomer. You are designed by God une strength, une ability to make it despite kuti kune maweeds, kune machallenges achasimuka. Why? Nokuti Mwari, muridzi wemunda achidyara wheat, Mwari vachikusika prophetically vaiziva era kana kuti time yauchararama, zvauchasangana nazvo, ndokubva vaisa strength, ability, favor mauri and grace yekuti you can still make it despite kuti kune maweeds ariko. Izwi rekuti let both grow together rinoreva kuti hapana chichatadzisa chimwe kukura. Both, zvese zvichakura. Zoreva kuti purpose, chinangwa chemuvengi ndechekuti kana paita vanhu vane mweya wekuti tada kundodzura, ndo pane joy yake. Why? Because anoziva kuti there is a time yazvinoita sekunge zvakafanana, wheat and weeds. Why? Because zvese zviri mugrass family. So trust yeenemy ndeyekuti somewhere, somehow, somebody will rise kuti anoita uproot, nokuti anenge aona maweeds. But ndinofara kuti it is the wisdom, uchenjeri hwemuridzi wemunda hwekuti anoti regedzai kuenda, let both grow together. Uchenjeri huri mumuridzi wemunda waari kufighta nawo the plan of the enemy. Enemy paadyara maweeds, haasi kuda kutadzisa wheat kukura, but anotrusta kuti pane nguva yekuti vanhu vachanzwa shungu yekuti let us go and deal with the weeds. So muridzi wemunda, izwi rekuti no, let both grow together, ari kufighta the plan of the enemy with wisdom. There are times yekuti tinoisa focus yedu pafight so much, tisina kuisa much effort or understanding pane zvatakaitirwa, pane nyasha dziri matiri, pane kugona neunyanzvi hwaMwari hwakaiswa matiri to survive maconditions atinoda kuedza kufighta. Remember kuti identity yako muna Kristu, you are an overcomer. Identity yako muna Kristu, wonderfully and fearfully made. Identity yako muna Kristu, uri mukundi. So kana uri mukundi, you will not fight from the angle yekuti you want to win, but you are a winner. So the best way to fight uri a winner is by implementing or by getting wisdom or knowledge kuti sei Mwari vandiisa munguva yakadai mune maweeds ari kusumuka zvakadai. But mukazvitarisa, statement randiitira zvakanaka nderekuti when the weeds sprouted, formed heads, then the weeds also appeared. Zvoreva kuti the enemy came late. The enemy haana kuuya pasame time iri kudyarwa wheat. Enemy yakatozouya ikadyarawo, but there was a gap and a difference. What was the difference? When the wheat formed heads, rega rishande neizwi rekuti heads kana kuti misoro. When the wheat formed heads, when the wheat formed heads, then the weeds also appeared. Izwi rekuti head ngatishandei naro. Izwi rekuti head ringorepresenta musoro, riri kurepresenta information kana kuti knowledge. Zvoreva kuti it was a battle, yanga iri hondo yeruzivo than hondo yekuti munhu aende mumunda kunoita deal with the weeds. So munoona kuti the owner servants pavakaenda kwavari vachitaura kuti ingwani makadyara mbeu kana yakanaka, ko maweeds abva kupi? They were not aware kuti aita zvinhu izvi ndiani. Muridzi wemunda ndiye akavazivisa kuti the enemy did this. So muridzi wemunda waitoziva kuti ndine enemy ichada kuita zvinhu mumunda muno, but enemy yanonoka kuuya. Why? Because maweeds ari kuoneka, they began to appear when the wheat yatofoma kare misoro of the heads. Zvoreva kuti kazhinji the devil want us to focus much pane zvaari kuita against us, achititadzisa kuita focus much pane zvatakaitirwa kare muna Kristu. Vazhinji vedu, we know much about varoyi or witchcraft, about our enemies, than we know about Jesus, what he did for us, our identity in him, the grace and the strength we carry by him dying for us. So research yedu kana kuti knowledge yedu yakawandira pakuti enemy iri kuitei. Research yedu neknowledge yedu haipo pakuziva kuti ko iye muridzi wemunda, iye Mwari wacho wakatisika, iye Kristu wakatifira, akaitei, ndimbori ani maari. When you don't really understand or know your identity in him, it makes the devil happy. Why? Because unoziva kuti ndiri kufaitana nemunhu ane identity crisis, because identity yako matters most. Knowledge yekuziva kuti uri ani, akakuitirei Kristu Jesu, umbori ani maari, zvinobatsira kusvika palevel yekuti kana waakupinda mubattle neenemy, you are fighting from the angle uchiziva kuti I am a winner, I am an overcomer, I'm wonderfully and fearfully made, grace is available for me to win already. So challenge iripo ndeyekuti ava pavakaenda kumuridzi wemunda, havasi kuenda vane mind nepfungwa yekuti, "Ishe, takaona makadyara wheat." Aya vari kuenda nepfungwa yekuti taona kuti kune zviri kumera zviri against the wheat, kureva kuti vakapushwa nenhau yaiitwa neenemy. They were not involved musi wakadyarwa wheat or good seed, nekuti pavauya kuna Jesu vati, "Ishe, ingawani makadyara mbeu yakanaka, ko maweeds ari kubva kupi?" Kureva kuti muridzi wemunda akaenda akadyara wheat yake, they were not involved, they were not aware, but musi wavakangoona maweeds, zvoreva kuti kune vanhu vane amind ine chekuita zvikuru sei nekuti enemy iri kuitei, vari kuvarwisa, vari kuronge mastrategies eenemy, zvinoitwa neenemy zvese. It's good to know the devices of the enemy, as Paul said kuti we are not ignorant of the devices of the enemy. But chiona kuti Paul, nyangwe achiziva kushereketa nemadevices eenemy, is also aware of his identity in Christ. He is also aware. So panodiwa a balance of knowledge than kuti munhu unoziva muchly zvikuru sei pamusoro pemadhimoni, pamusoro pemweya yetsvina, pamusoro peenemy yako, iye ane lesser knowledge pamusoro paKristu, pamusoro penyasha dzaakaitirwa, pamusoro peidentity yake kana ari muna Kristu. Maservants vakaenda kumuridzi wemunda vakati, "Mukuru, hamuna kudyara here mbeu yakanaka? Sei tiri kuona maweeds ari kubuda mumunda menyu?" Chakavadhiraivha, chakavapusha kuenda kumuridzi wemunda vachindotaura, vanga vaona maweeds. Yet chinhu chavaifanirwa kutanga vaona is the wheat. But when the weeds appeared, they went to the owner of the field. Nyangwe enemy ine zvainoita, but our real focus iri pakuti takaitirwei naKristu Jesu. Patakatenda maari, takabva tava ani nani. Kureva kuti when you know much about what Christ did for you, kana kuti ukaziva zvikuru sei pamusoro penyasha dzawakaitirwa neidentity yako muna Kristu, that knowledge is far better and greater than kuswera uri kuresearch yerong side. Kuziva zvikuru sei basa rakabatwa pamuchinjikwa uye nekutenda kwako muna Kristu Jesu nekukura munyasha dzake kunokubatsira kuti ugone kuziva your position, inoita kuti when you will be fighting, you are fighting from the angle yawinner, not you are fighting to win. Izvozvo zvinhu tu zvakasiyana. That's why I love David so much. Murume unonzi David aiti hondo yese kana yamuka against him, asati aenda kubattle, although he was a great fighter, but he was also a great believer, waipfugama, waitsvaka the mind of God. Waibvunza Mwari, ndiende here Ishe, ndinokunda here? Kurati David waienda kuhondo aine maresults. Anga asingaende kuhondo kundotsvaka maresults. Why? Aibvunza Mwari, nditevere here Ishe, ndinokunda? Mwari voti pursue, overtake and surely you recover all. So that David is fighting from the point yevictory, from the point yekuunderstanda kuti grace is on my side. So munhu akafighta from the angle of victory asiyane nemunhu ari kufighta to seek victory. Mentality iyoyo inokosha pakuitika kwezvinhu muupenyu, kuziva kuti you are highly favored, nyasha dzaMwari dziri muupenyu hwako, hausi murwere, wakaporeswa. So pauri kufamba through the challenge yekurwara, iwe mumind mako mune pfungwa yekuziva kuti by the stripes of his wounds we were healed, kureva kuti uri kuoperata from the point of victory. Muridzi wemunda paakadyara wheat yakufoma misoro, when the wheat sprouted and formed heads, then the weeds appeared. So pano ndatibate izwi rekuti heads, musoro. Zvoreva kuti when you carry knowledge, ukatakura ruzivo, kunzwisisa zvokwadi yaKristu mauri, zvinokubatsira kudhila nemaweeds nemachallenges akakusaraunda. Muridzi wemunda wakati, aiwa, musaende kunodzura, let both grow together. Kureva kuti ari kuziva kuti there is much strength muwheat yangu to an extent yekuti nyange muvengi akaisa maweeds around, they will grow together. Growth haisi kuzomiswa nekuti kwaita maweeds. Hama dzangu, iva nepositive mind yakadaro mukati memwedzi uno waNovember, mukati mekupera kwegore rino, kuti despite kuti enemy ine zvayaronga, kune mastrategies aunzwa around me, vanhu vandimukira nekudii, but surely nekuda kwekuti ndiri waKristu, ndine nyasha dzaMwari muupenyu wangu, I will grow, ndinokura, ndinobudirira. Enemy ichironga zvainoronga, ngaishamiswe kuti sei wheat iri kungoramba ichikura, indakaisa maweeds. Kureva kuti enemy chayaitrasta yanga isiri kutrusta maweeds to attack the wheat. Enemy yaitrusta the servants, kana vane lesser knowledge, vanozoda kuenda kumunda kundodzura maweeds, nokuti muridzi wemunda chaatya panapa, chaatyira, chaapa warning ndechekuti imimi musaenda. No, don't go, let both grow together. Why? Because pamunoenda, you end up uprooting the wheat. Zvoreva kuti the enemy yanga yakaisa trust mulesser knowledge yemaservants than the wheat, nokuti iye kana ati let both grow together, kuti regai zvikurirane, obva ati chinhu chandiri kutyira kuti chingaitika ndechekuti imi kana maenda, munoguma makuita uproot also the wheat. So regai zvakadaro, let both grow together. Kureva kuti ibattle yeknowledge. Muridzi wemunda anotoziva kuti zvaitwa neenemy zvekudyara maweeds haisiriyo strategy yake. Real strategy iri pakutrusta the servants vane lesser knowledge, vane shungu bedzi dzekuti toda kuenda kumunda kunoita uproot the weeds. So maweeds angoshandiswa as a trap. The real thing chiri kutrustwa neenemy against the wheat are the servants. That's why maona kuti muridzi wemunda chaatya haasi maweeds, chaatya maservants. Ndo vaati, "Please do not go there, let both grow together." Why? Because when you go there, you end up uprooting the wheat with the weeds. So ibattle yeknowledge. Maweeds haasi nyaya, but maservants ndo nyaya. Handizive kana ndiri kunzwika zvakanaka mangwanani ano. Chatyiwa nemuridzi wemunda panapa ndechekuti imimi muri kuda kuenda kundodzura, musaenda, please don't go, let both grow together. Kureva kuti growth haisi kuzohindwa nekuti enemy yaisa maweeds. Prophetically, growth iripo, let both grow together. But saka enemy aisirei kana iye muridzi wemunda achiti regai zvikurirane, urati zvese zvinogona kutokura? Enemy yaisa zvinhu izvi, maweeds, ichiziva kuti there are people, maservants, vachangova nepfungwa yekuti we want to deal with the weeds. I know kune machallenges ariko muupenyu. atinoda kudhila nawo, but we need wisdom, tactics or knowledge on how to handle the fight. Fight inohwinwa muchly kuwisdom than kustrength. Our strength yakavigwa muidentity, muknowledge yekuziva kuti ndimbori ani muna Kristu. Enemy payadyara maweeds, haisi kuti maweeds angu ndo achatadzisa wheat kukura. Why? Nekuti muridzi wemunda atoisa chiprofita chekuti let both grow together until harvest time, kureva kuti zvese zvichasvika mumwaka weharvest zvinokura. Saka enemy wadyarirei kana zvisiri kutadzisa wheat kukura? Enemy adyara aine pfungwa yekuti the servants somewhere somehow vachava nepfungwa yekuti let us go and deal with the weeds. Kungonzwa kuti aiwa, maweeds toda kuabvisa mumunda, ndo zvaidiwa neenemy, kuti ndine vanhu vanoda kuti vadzure wheat, but handiuye nepfungwa yekuti endai munodzura wheat. Ndichapinda maari nepfungwa yekuti endai munodhila nemaweeds, but in the process, nekuda kwekuti zvinhu zvine kakufanana, kana harvest time yasati yakwana, zvoreva kuti vanenge vaakubatanidzira. So pfungwa yeenemy ndeyekuti mawheat ibviswe mumunda, but haangoisa pfungwa iyoyo mumaservants kuti endai munobvisa wheat. Anodyara maweeds iri a trap yekuti paunongonzwa kuti ndakuda kunodhila nemaweeds, at the end you end up uprooting the wheat also. So it's the battle yewisdom, is the battle yewisdom more than strength, more than power. Enemy haina kudyara maweeds kuti maweeds ave a trap atadzise wheat kukura. Why? Nokuti muridzi wemunda ari kutotaura izwi rekuti let both grow together, rega zvikurirana, zvinotokura kusvika nguva yeharvest yakwana, kureva kuti nguva yekutokohwa wewheat ichakwana despite kuti mumunda mune maweeds. So what was the purpose yekuti munhu aise maweeds imo mune wheat iri kunzi nemuridzi wemunda inotokura kusvika pakukohwewa? Aitrusta kuti somewhere somehow kuchaita rise maservants vane shungu yekubvisa maweeds. So muupenyu wakaipa unogona kuataka upenyu hwako in a way yekuti ane zvaanounza zvisiri izvo problem iri kuataka iwewe, but zvaaunza izvozvo zvinokupa imwe pfungwa yekuti paunoedza kudhila nedambudziko iroro, you create more damage. Akatabosataka wakaipa unounza maweeds muupenyu hwako, kwete kuti maweeds iwayo akudisturb zvinhu zvinoda kuitika muupenyu, but achiziva kuti uchava neimwe pfungwa yekuda kudhila nekuhandla issue yemaweeds to an extent yekuti you end up uprooting the wheat in the process of taking away the weeds. Kureva kuti maweeds, they were a trap, yaingova a strategy not to hinder the wheat but kumotivata pfungwa dzemaservants kuti vaende mumunda kunodhila nemaweeds, but in that process vabatanidzire nekuita uproot the wheat. Kune zvinoitwa newakaipa muupenyu zvaanoti akaunza muupenyu hwako, iwe ndiwo unoita the final thing chaaida kuti uite. Okay, let me go deeper undinzwe ipapa. Kune mastrategies nezvinoitwa neenemy muupenyu zvekuti ane zvaanounza around you. At the end you lose faith, you will speak negative, you will cause the demons to fight you more. Why? Nekuda kwekuti ana, let's say, ngatipei example palife yaJob. Strategy yewakaipa yaiva yekuti Job atuke Mwari. Strategy yewakaipa yaiva yekuti Job alose faith. Sa wakaipa chii chaakaita? Haana kuya direct to attack Job wacho pekutanga. Wakatanga waenda kudanga remombe, wakaenda kuzvipfuyo, akauraya vana, pfuma ikaparara. Chiri kutsvagwa ipapapa nekuti maattacks ari kumusaraunda, iye ataure zviri negative, avenge Mwari, atuke Mwari, arambe Mwari. Why? Nekuti enemy iri kutoziva nekunzwisisa kuti zvichataurwa naJob ndo zvichaopena a door yedownfall yake. Saka chandichaita ndechekuti ndichakonzera zviri negative kumusaraunda so that ndicolonize mind yake agone kutanga kutaura zviri negative against God. But we thank God for Job. He was a mature man, a great believer. Anga asiri moved by what was happening around him kuti ataure zviri negative. Even nyange mudzimai wake paakati tuka Mwari ufe, mashoko iwayo haana kuagamuchira. The strategy of the enemy yaiva yekutrusta kuti iwewo ndiwo uchapedzisa, ndiwo uchacreata dambudziko. Chaanongoita kuisa a trap, a system around you, zvekuti at the end ndiwo uchataura zviri negative. Ndationesane panapa madzangu. Kana an enemy ariye akadyara maweeds, then muridzi wemunda obva ati let both grow together, imi musaenda kunodzura maweeds. Zvoreva kuti enemy waisa maweeds, kwete kuti maweeds ave a hindrance kugrowth yewheat, but ari kuti kana ndaisa maweeds kune vanhu vachava neimwe pfungwa, iwo amaservants, nekuti toda kuenda kundodzura kumunda, zvokuti pavanoenda, in the process of doing so they will also uproot the wheat. Muupenyu wakaipa une zvinhu zvakadaro zvaanoita. Iwewe you become a trap yedownfall yeupenyu hwako nekuda kwekuti ane zvaanokonzera, ane maweeds aanokonzera, zvichida mubusiness, zvichida mumarriage, zvichida muupenyu, zvekuti at the end unopedzisira washaya kuti ndiri kunamata Mwari here, Mwari vanondida here, Mwari vaneni here. At the end unoneta, unotaura zviri negative, unoluza your faith. By doing so you open a door yeattack in your life. So ndiri kuti kudii mangwanani ano? Nyangwe maweeds aripo, your focus must not be on weeds. Your focus ngaive paCalvary, ngaive panyasha nerudo rwaMwari pamusoro peupenyu hwako. Ziva zvaakakuitira, ziva zvaanokuitira, tenda Mwari nechipo cheupenyu. Zvimwe zvese zvinokumukira surrounding yo muupenyu haisi nyaya, nekuti zvese kana zvakauya to attack your life, sei uri kurarama nhasi inyaya yekuti God is on your side, God is protecting you. So your focus ngairegere kuva pamaweeds. Your focus ngaizive kuti wheat inoibva chete, wheat inokura chete. Chaitwa nemuvengi kuisa maweeds kuda kudistracta focus yangu pawheat, kuda kuti at the end ndiite uproot the wheat. Tine vanhu vaita uproot kutenda kwavo nekuda kwekuti muupenyu hwavo makadyarwa zvichida urwere, makadyarwa zvichida kutambudzika, makadyarwa mamwe machallenges ekuti at the end, pane kuti munhu afaitane nechallenge iripo, anopedzisira akudeala newheat, akuita uproot faith nekutenda kwake nekuti the challenge is too much. Let's be real, guys. Machallenges anombokura, anombowanda to an extent yekuti you lose focus pane basa rakaitwa pamuchinjikwa, you lose focus pane zvawakaitirwa, you lose understanding pamusoro peidentity yako, to an extent yekuti focus yako nezvaunofunga nezvinongo zviri kukuchemedza nezviri kukurwadza ndo zvaane focus. And at the end the devil wants to use you as a trap for your own downfall. Zvese zvaari kuita izvi, anoda kuti iwe utaure zviri negative. Zvese zviri kuitwa neenemy, anoda kuti iwe utuke Mwari. Zvese zviri kuitwa neenemy, anoda kuti urambe Mwari. Wakaipa akada kuunza divorce mumarriage, haaiunze iri divorce sezvairi. Une nyaya dzaanomutsa achiziva kuti une reaction, uchareacta neimwe nzira. Kana wareacta kudaro, wataura mashoko auchataura pane zvaitwa nemumwe wako, iye mumwe wako achasimudzawo futi hasha, otaurawo zvaanotaura. At the end muchaona kuti vanhu vanogona kusvika pakudivhosa nenyaya yekuti unoshama kuti is this the real matter yacausa these people to separate? Nyaya inotanga iri diki, iri nyaya isina basa, inosorovheka, but mumwe munhu obva aitambira in a way yekuti unoita hasha. Pakuita hasha zvokonzera mumwe wake kuitawo hasha dziri pamusoro peizvozvo. Poshayikwa munhu ane a humble spirit, ane a mind yekuti I'm sorry. Apology yoshayika, pride yoita creep in. At the end people will separate on a minor issue. Kureva kuti the enemy anouya akatakura a placard rakanzi divorce. But anodyara hasha, kusawirirana, kusaremekedzana. Iwo paunoda kudhila nehasha nekusaremekedzana, at the end you uproot the wheat in the process of dealing with the weeds. Imbomira kudhila nemaweeds. Muridzi wemunda ati no, but somebody will say, ah, but maweeds ka haanakidze kuwaona ari mumunda. Strategy yeenemy ukainzwisisa, it's better kurega maweeds arimo zvokura wozokohwa wheat yako than kuti pauri kuedza kudhila nemaweeds you end up uprooting the wheat. At the end goho rako rinova shoma nekuda kwemaweeds. In other words, the enemy iri kufaita goho rako kuti rive shoma, kwete nekushandisa maweeds kuti adhile newheat, but inyaya yekuti iwo pauchadhila nemaweeds you end up attacking your own wheat. Mwari vatibatsire pane zvese zvinotimukira muupenyu nekutirwisa. Tiregere kuisa much focus on what the enemy is doing. Tirambe takatarisa kuna author and finisher of our faith, anova iye Kristu Jesu. Hama dzangu, mangwanani ano mukuvamba kweuno mwedzi waNovember, Mwari werugare ngavakuchengetei, Mwari wenyasha ngavakugonesei. Our focus ngaive muna Kristu. Kutenda kwedu kuregere kuzungunutswa. Tiregere kuswera taakutsvaka kuita kwemhandu tisiri kutsvaka zvatakaitirwa pamuchinjikwa. Totenda mazviri, tokura mazviri, nyasha dzowanzwa, upenyu hwedu hwakachengeteka muna Kristu. Iwe mutendi uri good seed, uri wheat. Enemy payakatouya yakauya late. Already mune favor nenyasha dzakadururwa mauri dzaunofanirwa kurarama nekutenda madziri to an extent yekuti izvozvo zvaunoziva kuti umbori ani muna Kristu ngazvive zvinokusimbisa. You are wonderfully and fearfully made. You are blessed in coming in, blessed in going out. By the stripes of his wounds we were healed. You are an overcomer. The blessing of the Lord is upon your family, upon your life, upon your hands. David unoti, nyangwe ndikafamba nemumupata womumvuri werufu, handingambotyi, nokuti muneni. Iye anoti, I will neither leave you nor forsake you. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Muve nezuva rakanaka. Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. God bless you, God bless you. Thank you so much. Maya Irwadzi, a blessed day to you. Mwari vakuitirei nyasha. Sister Barbara Kureva, may the good Lord bless you. Mai Miriam Chigwidi, may the good Lord favor you. Thank you so much. Eya Karongosi Cynthia Kamanga, muri bwanji? Mulungu akudariseni kwambiri, zikomo. God bless you. Amfumu wanga Afik Dennis, muri bwanji? Mulungu akudariseni kwambiri. Thank you so much. God bless you. Iv Masharawata, a blessed morning to you, a good day to you. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Wendy Muhau, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Mai Mukwena Muguti, a blessed morning to you. God bless you. Nometa Msiapinda, may the good Lord bless you. Thank you so much. Baba Gideon Mutandwa, nyasha dziwanzwe, Mwari vakugonesei. Nyasha dziwanzwe, God bless you. Thank you so much. Thank you so much. Great Piri, may the good Lord bless you. Mike Keisha na Haley, may the good Lord bless you. Thank you so much. Thank you so much. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Father, I pray over the viewers. I speak your hand of favor, your hand of blessing, your hand of protection upon